topedza vhiki rose tisiri kuziva kuti amai vanga vari kurwara. Vachitifonera vachindizivisa kuti vairwara. Ndakanamata zuva rose ndichivakumbirira. Mausiku iwayo ndakarota muranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica. Akanga achivakusha mvura. Izvi zvachidarika operation yavaifanira kuitwa yakabva zvimwe futi nga2019 mugore ra2019 ndomunorwa ndichitoutavani ndichitomukorabeni ndakamurota tiri mugomo pachita senge painamatiwa. Ndakarota muranda waMwari Pauro Mwazha weAfrica tichinge vanhu vanga vari mugomo tichinamata. Apostolic achibverera oba akasedya ndoshinga ukodzotsireredzani. Tiri panzvimbo yokunamatira airatidza kuti anga ari pedyo neparutivi rwangu. Panguva iyi ndakanga ndisingazivi kuti ndipo Mwazha weAfrica. Zvinoinise muVenda. Dzimwe nguva uchirota zvakadaro unofungidzira kuti ihope dzemadzinza kana kuti dzevakafa. Zvinofanira ndakataurichedzo ndikonora mutu wamukara ane havana ndebvicheni. Zvino ndakavafonera kumusha ndichivazivisa kuti ndinorota mudhara wakwegura anenge akapfeka zvichena. Vakati isu kudzinza rikwedu hakuna munhu akadaro. Kusvika ndichizosvika kunonzi kumuledhani kuVenda gore rino. Ndakasangana nababa Shiloh. Ndichisangana navo ndandine dambudziko rekuti motokari yanga isi kuita zvakanaka. Zvinose chinhu chaindinesa ndakati ndinoda kuenda kukereke. Ndakabva ndaenda navo kukereke. Zvino tiri munzira kuenda vakandiratidza mufananidzo. Vachindiratidza mufananidzo uyo wanga uri womutumwa waMwari Pauro Mwazha weAfrica. Ndikati uyu munhu ndiye wandanga ndichitsvaka. Ndova ndichitotsvaga nguva dzose kuti munhu uyu ndingasangana naye kupi munhu wandogara ndichirota. Ndakasangana naye pakereke Shandima. Ndichiuya pakereke apa amai vangu vanga vaine stroke ye2 weeks. Vanga vaine stroke vakateurirwa pakereke iye zvino vakungoshandisa mudonzvo umwe chete. Kubva musi uyu handina kuzombozovazve nedambudziko pamusoro pemotokari yangu yaakufamba zvakanaka. Ndinokumbira kuti Mwari andibatsire pane zvandinoita zvemaoko zvemabhizinisi andinoita kuti Mwari amaropofadze. Uye nekubasa kwandinoshanda kuti kuve norugare. Mwari andibvise. Jehovah auya aropafadza.
ndipembedzai Jehovha